Tenzendi tungamire mokati beziedzo mananda alibata ondimido ondiwike dimilmo tungamire tenzendi tungamire semana onyarazwa shemunganya aradzenyanza mananga anomuzwa kana mati nyarare imitenzi wenyanza tenzindi tungamire shikanyanza yo mananda ondichisha handichisha hazororo dotsamira kunemi ngandinzwe imimoti tinakutungamira aponda shikanyanza yo mananda ondichisa handichisha hazororo dotsamira kunemi ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira. Somnono rewangu Moririo wangu mbone simunyara azimoma tambuziko Jesu mnono rewangu Moririo Jesu nono rewango moririo wango andina imwera ama ino pinda imwe tenzindo musimbi ira shamarie Jesu nono rewango moririo wango andina imwera ama ino pinda imwe muritu farorwa hangu mopasire dima dofarane
Are you looking for a refreshing Sabbath outing venue? A place beyond the confines of the church building walls? Look no further. Glen City Camping Retreat is the place to be. A place in the natural wild that encourages an experience with God. A place with prayer gardens and hides for those who wish for a time alone with God. Visit Glen City Camping Retreat for your worship services. Kwazivai sangano dzoni raMwari, toda kutenda Mwari ndemukana watapiwa kusvika pakudzidza paivhangeri yake. Katinamatei. Baba vedu vari kudenga, toda kutendai naKristu Jesu nyenya akabayiwa pamuchinjikwa. Toda kutendai nemukana wamunoramba muchiyanika pachena kuti vanhu venyu vakuzivei, vakutsvakei nemhaka yekuti hamusi kure nesu. Mukushomeka kwenguva ndimunoziva zvamukarongedza mukati mayo. Chivai nesu patoda kudzidza vhesi imwe chete. Itibatsire pachikristu chedu ndizvo kuti tigone kugadzirira musi mukuru wamunouya kuburikidza naKristu Jesu nyenya akabayiwa pamuchinjikwa achiti amen. Toda kutenda Mwari panguva dzino dzatapiwa naMwari kuti tisvike pakudzidza kubva mukati meshoko rake. Tida kushandisa vhesi imwe chete inobva kuna madzimambo ekutanga chapter 3. Tichaverenga pavhesi ya19 inobva yati, zvino mwana womukadzi uyu akafa usiku nokuti wakavata pamusoro pake. Vhesi ya20, akamuka pakati pousiku akatora mwanakomana wangu parutivi rwangu, murandakadzi wenyu avete, akamuradzika pachipfuwo chake, akaradzika mwanakomana wake akafa pachipfuva changu. Mwari wokudenga dai akomborera kuverenga kwezwi rake. Pfungwa yatoda kudzidza mukati menguva dzino togona kuipa musoro wenyaya unoti chengetedzaiwo vana vevamwe. Chengetedzaiwo vana vevamwe ndo nyaya yatoda kudzidza mukati memangwanana ano. Toda kudzidza pfungwa shoma dzinotibatsira nokutizivisa kugona kuchengetedza vana vevamwe. Kana paine chinhu chakagonekwa navanhu vekare, kwaiva kugona kuchengetedza vana vevamwe. Mwana wemumwe akaita zvisiririzvo, mai kana mubereki asipo, aigona kutora the role yokuva mai vake at that present moment, odzidzisa kana kurayira mwana kuti nzira inofambwa nayo ndeipi. At the same time, nguva dzatiri kurarama, kana paine chinhu chagonekwa naSatani, kumeka shuwa kuti vabereki vamazuva ano varambe kuchengetedzerwa vana vavo even ivo vasipo navamwe. Chikonzero ndechei? Ndechekuti vanofunga kuti vane perfect information in regards to their children even ivo vasipo. Saka toda kumbodzidza musoro wenyaya unotibatsira kuti chengetedzawo mwana womumwe kunyangwe mwana yeye mubereki yeye asipo. Saka nyaya inotorwa kubva kuna madzimambo ekutanga chapter 3 inyaya yavakadzi vairi. Vakadzi ava vanogara muimba imwe chete. Vari kugara muimba imwe chete, Bhaibheri rinoti paiva nomukadzi wakanaka nomukadzi wakaipa. Saka vari paimba imwe chete, mukadzi wokutanga unobara mwanakomana wake, wabara mwana wake unochengeta mwana wake. Mazuva 3 apera, mukadzi wechipiri unobara mwanakomana wake, wabara mwana wake, vanogara muimba imwe chete. But zvinoitika vhesi ya19 iri kuzoti mukadzi wakapedzisira kuita mwana ndiye unovatira mwana wake panguva dzousiku. Wavatira mwanakomana wake panguva dzousiku, unomuka otora mumwe mwana asiri wake, oriplesa wake neasiri wake, ariplesa wake neasiri wake, unobva wagara vorara kusvika mangwanani. Apa ndiwo zuva rabuda, mukadzi atorerwa mwana wake, ndo paanoona kuti mwana asi wangu. Aona kuti mwana asiri wangu, vanofambira nyaya dzacho. Zvinoitika, but our emphasis is on verse 19.
iri kuti zvino mwanakomana, mwana womukadzi uyu akafa usiku nokuti wakavata pamusoro pake. Na pane imwe pfungwa yatiri kuona iri kubudiswa neBhaibheri. Iri kubudisa mwana womukadzi apedzisira kuita mwana, achitanga kufa nekuda kwokuti avatirwa namai. Mai ava pavanoita mwana wavo, vaita mwana wavo, vanofara kuti vaane mwana wavo. But zvinoitika ndezvokuti panguva dzousiku maya vanorarira mwana wavo wavambotanga vapemberera kuti vane mwana. Panguva dzousiku, Bhaibheri, shoko raMwari rinoti panofa mwana uyu, vanomuka votora mwana asiri wavo. Saka chidzidzo chekutanga chandiri kuona ndechekuti mai ava ndivo vakapedzisira kuita mwana, asi ndivo vanotanga kuuraya mwana. Mukadzi anotanga kuita mwana ndiye ane mwana anorarama. Na ndoda kuti tigone kudzura chidzidzo chinobva mukati meBhaibheri raMwari. Chidzidzo chekutanga chandoda kuti tidzidze ndechekuti ukaaplaya nyaya iyi kumazuva edu, tinogona kunoigadzika kuna Pauro achitaura kuna vaEfeso, oti chakavanzika ichi chikuru, hama dzangu, handisi kutaura pamusoro perudo rwavanhu, asi ndotaura pamusoro paJesu nekereke yake. Saka tinogona kuriplesa kana kudzura chidzidzo chokuti vakadzi ava vanoriplesa kana kuti vanoripresenta machechi anorarama munguva yekupedzisira. But verse ya 17 inobva yati, verse ya 16, zvino vakadzi vaviri vaiva zvifeve ndokubva vasvika kuna mambo vakamira pamberi pake. Mumwe mukadzi ndokubva atanga kutaura nyaya yake, akatsanangura zvaiitika. Atsanangura zvaiitika, panozobuda pfungwa yekuti pane mukadzi akanaka poita mukadzi akaipa. Saka as we are living in the last days, tinogona kudzidza kuti in the last days there are two separate groups that are living. There is the good church and there is the apostate church. Pane church yakanaka ne church yakaipa. But Bhaibheri roburitsa pfungwa yekuti pamachechi aya ari mairi, chechi inomirira chechi yaMwari nechechi inomirira chechi yaSatani, dzose dzina mafollowers kana dzose dzina vana. But imwe pfungwa yandodzidza ndeyekuti vose vari kurarama kana vari kugara pasame platform yatinogona kumiririra kuti panyika. Saka panyika pana vanhu vaMwari poita vanhu vasi vaMwari. Bhaibheri robva rati paine vanhu vaMwari navanhu vasiri vaMwari, vose vachigara panzvimbo imwe chete. A time came when mukadzi akanaka akaita mwana, mukadzi akaipa akaita mwana. But Bhaibheri rinoburitsa pfungwa yekuti mukadzi akaipa ndiye unopedzisira kuita mwana, at the same time ndiye unotanga kuuraya mwana. Saka mukadzi akaipa kana vanhu vanomiririgwa naSatani, kuchengetedzeka kwavo vaina Satani hakusi kwenguva huru. Jobho achitsanangura pfungwa iyi pachapter 20 pavhesi ya 5 inobva yati kuhamuzive hama dzangu kuti kubva pakuiswa kwomunhu panyika naMwari, kufara kwavasingadi Mwari ndekwechinguva chiduku, nomufaro wavakaipa ungori wechinguva chiduku. Bhaibheri, shoko raMwari, rinoburitsa pfungwa yokuti kana Satani aina vanhu, kana Satani aina varanda vake, kana Satani aina vana vake, inguva diki diki yaanogara navo before he destroys them. Mwana paakazvarwa namai aitombopiwawo mukaka, aitombopfekedzwawo, aitombogarwa naye achiimbirwa nziyo. Little did the innocent child know that the night was going to come when the mother was going to be reckless vorara pamusoro pake. Mwana aifunga kuti kutengerwa maserevhita nokutengerwa zvakawanda ari kudiwa. But little did the child know that as the hours went by, his death was nearing and drawing nigh. Saka Satani kana aina vanhu haagoni kuvachengeta kwenguva huru. Kana Satani aina vanhu
haagoni kuyanana navo kwenguva yakareba before he destroys them. Satan anogona kuratidza seanokuda, but his intentions will come during the night. Satan kana ainewe achikurera achikuitira zvakanaka, you might think kuti ari kukuitira rudo, but let me assure you, hama dzinodikana, it is only that it is during the day. But when the night comes, Satan unovata pamusoro pako, unogona kukuperekedza achikuendesa kwakasiyana, achikupinza mudzimba huru, achikudyisa mari zhinji, achikuita kuti vanhu vaite savanokufarira. But it is only that it is during the day, but the night will come. Saka mai pavanorarira mwana, mwana anotanga kuchema, mwana achema, mwana anosvika pakufa, nokuti mai vaiva vakarara pamusoro pavo. Now pandakadzidza nyaya iyi, ndakaona kuti dzimwe nguva ndinonyanya kupomera mhosva mai vararira mwana, asi ndichi-isolate vamwe mai, but the other woman is equally to blame for the death of the child. Now ukaverenga vhesi ya16 inobudisa pfungwa kuti vakadzi ava vaigara muimba imwe chete. Saka mwana paakararirwa namai akatanga kuchema, mwana akachema zvakatadza kunzwikwa namai vakamurarira. But mubvunzo wangu waiti, ko vamwe mai vakanaka vakadi kumuka kubatsira mwana? If this woman are so reckless zokuti anorarira mwana, mwana otadza kumuka, tombomupa ruregerero rokuti pamwe mwana wokutanga she is reckless and she has no experience, but ko mumwe mukadzi ari mumba panochema mwana anodi kumuka kuti abatsire mwana, anoramba akavata, anoramba akanyarara, anoramba asingamuvi, mwana achichema nokutsikirwa namai. The only hope yokurarama kwamwana was not based upon kuti mai vamutsikirira vachamuka, but vamwe mai vaifana kumuka vobatsira mwana. The woman was good, but was not good enough to save the child. Saka mai vanoramba vakarara, mai varamba vakarara, mai vanoramba vachitsimbirira mwana, mwana anosvika pakufa. But chinondinetsa ndechekuti, why is the other woman not waking up to save the poor child? Mai vanoramba vakarara, mwana achichema, even though very good, even though ivo vaine wavo ari safe, but why is it mai havasi kumuka kuzobatsira mwana? Saka mwana anochema, mwana anosvika pakupera izwi, mwana anosvika pakutandadza, mwana anosvika pakufa, and there was no hope. But in that room was the good woman. How is it even today when the devil is abusing? Satan paari kusina vana vake, achisina vanhu kuburikidza nezvivi, vanhu vachiparara pameso avamwe, vanhu vachiparara pameso pe the church, and the church is not acting and doing anything when other children are being abused by the devil. Satan achiuraya vanhu kuburikidza nezvivi, chechi yaMwari iripo. Why is the church so silent? Why is the church not acting when the children are being abused and are being killed by the devil? Satan ari kupedza vanhu nenzira dzakasiyana, unopedza nenzira dzamadrugs. As we speak today, 1 out of every 3, a youth is abusing drugs and is being abused by drugs. And the church is seeing it, but the church is silent. Mukatarisa kose, nyika yadzedzereka, zvivi zvazara, but the church is not acting up. Each and every time, murder cases, vanhu vari kupwanyirwa dzimba, makonmen akazara kose, zvinhu zvose hazvina maturo, Satan ari kuabhusa vanhu. But why is the church so silent? The church is not acting when the child is being abused by the devil, and the child is being persecuted in the eyes of the church, and the church is silent. Saka mai vanoramba vakarara, mwana achichema. How is it today when the world is crying, seeking for hope? Munyori wa hymn number 79 anoti, tenzi ko muchavatumira rini ko vabati vebasa renyu vauye kuzotidzura mukati mezvivi, mangwanani, masikati namanheru vatumirei baba kuti vauye kuzotibatsira. The world is crying, the world is in danger, the world is losing hope,
and the church is silent. Mitoriro iri kumwiwa, mapampa ari kusutiwa, mbanje dziri kurimiwa, doro riri kumwiwa. The church is silent when the world is degrading in sin. My Baba in that same room, but could not wake up to save the poor child. Munotoseka so kana akerembedza mabhuku akaiswa mete papa mino vakamoneredzwa vachipfeka zvakabvaruka zvichinzi ndo zviri mustaira. Munotoseka kutoudza vana venyu kuti musavateera, musafamba navo, when they are actually coming before thy eyes seeking for help, and you are quiet when they are degrading in sin. The other woman was silent, but little did the other woman know that when this woman ararira mwana, kufa kwemwana wake, unoza chinonityisa pamukadzi uyu, bhaibheri rinoti pakachema mwana achitsimbirira mwana achichema, haana chaakanzwa and hapana chaakaita. But as soon as mwana achipedza kutandadza achifa, mukadzi ndobva anomuka obva achinjanisa vanhu. Saka patime yaaifanira kumuka haana kumuka, asi patime yaaifanira kunge akavata ndo yaanobva amuka. Saka unoona here zvinoita Satani. As soon as apedza kudhila newe, you become of no value in his sight. Therefore, what is left in his mind is to dump you. Kana Satani apedza newe so, anoita zvese zvaada newe. The only option yaanoita kukusiya obva akudhampa. But what is his next move? Because he needs something to abuse and kill, he needs to walk into the gates of the good wife. Saka ona zviri kuitika. Mukadzi uyu paakatsimbirira mwana achifa, paakamuka akaona kuti mwana wake afa, akati, what should I do? I need a son who is alive. Where is the only source to get a new son? Is to visit the bed of the good woman. Teera hama dzinodikanwa. Dai mukadzi akanaka akamuka panguva yaitandadza mwana uyu, aiponesa mwana wake. But problem yaakaita, akafunga kuti kana mwana achichema nokuti atsimbirwa namai ndezvake namai vake. Little did he know that the only source yekutorwa kwemwana mupenyu kuwirwa iye pambedha wake. Even in nowadays that we are living in the last days, Satani kana apedza kudhila navanhu ava, chaachaita next kuuya kuvana vedu, otora vana vedu ovashandisa the same things that he did kuvana vake. Saka kuprotecta vana vedu, kuenda kunobatsira vana vake before apedza kudhila navo. Teera hama dzinodikanwa, kuti tiprotecte hama dzedu, kuti tiprotecte vana vedu, kuti tiprotecte vana vedu kumadrugs, kuti tiprotecte vana vedu homosexuality, tiprotecte hama dzedu pazvinhu zvine chekuita nezvivi. It is to stand and protect vana vari kuchema pameso napanzeve dzedu, kuti vana vedu, maadventurers edu, mapathfinder edu, mayouth edu, even our own safety only lies when we stand up and protect the dying child. Saka mukadzi uyu dai akamuka akabatsira mwana asati afa, his child was safe. But because he did not wake up, his child was no longer safe. Hama dzinodikanwa. When the world is in need of doctors, when the world is in need of counselors, vana vachipedzwa nokusiniwa nemadrugs, vachisiniwa nourompe, vachisiniwa nezvakaipa, kuti isu timire tibatsire vana vedu. We need to stand up and help the world. That is, if we are ready and if we love our own children, we need to stand and protect the world. Hama dzinodikanwa. The safety of our children lies in our actions today. What they will be tomorrow is also influenced by our actions of today. If we remain silent, tichiti ndezvavo, handidi kuona uchifamba nemwana wekwavo, handidi kuona uchitaura naye, teerera. Kana Satani apedza kudhila naye, achauya kuzotora wako. Next in line kuonekwa achishorwa mustreet mwana wako. So to avoid that, you need to stand and help the next person. As we are living in the last days, the Lord has allowed us to live
and to witness this wicked state of the world. Mwari haasi kutitendera kuti tirarame, kuti tione kuipa kuri kuita nyika, towana nyaya dzokutaura nadzo, vaparidzi vowana mharidzo. Mwari ari kuti, I am giving you a platform to stand and help the world so that your own children might be safe. For if these children die, the devil will wrestle with your children. Munyori wandofarira antoburitsa imwe pfungwa yakuti the Lord is allowing us to take action before perilous times aiswa pamusoro pedu. And if the church fails to do and accomplish its mission to preach this gospel in a free and stable state environment as this one, the church will be forced to do this work in the times where hardships, where everything will be pressing us down. Kana church ikasamira kubatsira vanhu ava panguva dzino, kubatsira nyika iyi panguva dzino, zvinhu zvichiri zvakanaka, the only option where we will be forced to stand, it is when times are no longer favorable. Hama dzinodikana, ukadzidza pavhesi ya21 uchidzika, inototi mukadzi uyu akatozonohwina mwana pamberi pamambo, mambo abata banga ari kutoda kuuraya mwana wacho. Some of us, we will wake up from this call when we are standing before magistrates and judges, verdicts being pronounced towards our children. Tichazozvirangarira vana vedu vapa madeathbed, vamwe tichazvirangarira vana vedu vapa mawheelchair, vamwe tichazvirangarira vana vedu vasisatarisike. Chikonzero ndechei? Ndechekuti takarega kubatsira mwana panguva yaaichema. Ukatodzidza bhaibheri roti mwana akanaka akatomboendawo mumaoko emukadzi akaipa, meaning to say the world and the devil, when he is done with this, achatouyawo kumapathfinder edu, achatouyawo kuvana vedu, ovasutisa mbanje, ovasutisa mapampa, ovapfekedza nokuvamwisa zvisingamwiswe. We will only realize it when our children are no longer in our hands. Hama dzinodikana, for the safety of our children, Mwari uri kuti it is time to stand and help those that are in need. Mfana wekumaraini kwako ari kutambudzwa nemusombodhiya, ari kutsvaka rubatsiro rwako. Ukasasimuka kumubatsira, Satani uchashandisa wako kuti upepuke pahope dzako. Things are no longer safe, but our only safety is by helping others. Tikakoniwa kubatsira vamwe, we will realize it later. Hama dzinodikana, mwana we next door yako mwana wako, mwana wa mbuya vepakona mwana wako, mwana weku next mwana wako. But if you neglect that child, uchiti nokuti hasi wekwedu, uchapepuka wako atorwao. Hama dzinodikana, we are living in the last days, and the world and the Lord is looking for parents who will stand upon their positions, who will take into consideration that my child is as good as the next child. The next child is as good as my child. Chikonzero ndechei? Nokuti kutorwa kwewe next door wangu ndiye asara kutorwa. Saka kubatsira wangu, kubatsira we next door. The world is not safe, and the world is angry, looking at us. Satan ari kutsvaka vanhu vekuparadza, Satan ari kutsvaka vanhu vekuuraya. But isu tikaramba takanyarara, our children will not be safe. Our children vachaabuswa na Satan, achavashandisa. Satan is advocating in every corner and position that even the children themselves find and get some rights so that they can be excluded from the safe hands. Mwari ngaawongwe nenguva yanhasi, nokuti unotiyeuchidza kubatsira mwana wevamwe wabatsira wako, kubatsirwa kwemwana wako, kubatsirwa kwemwana wewakubatsira. Nguva yatararama iri kutsvaka vabereki vanonzwisisa. Nguva yatararama inotsvaka vanhu vanoda kubatsira vamwe kuti vana vavo vave safe. This world is not safe.
this condition, this dressing, this habit of eating and drinking, it is no longer safe. Wasangana naye pawasangana naye. Mubatsire nokuti wabatsira wako. Mwari wokudenga atibatsire. Pese patiri. Mwari wokudenga atitire zvakanaka. Never to ignore mwana wemwe wako. Nokuti mukumu ignore, you have ignored the safety of your own children. It is time that as parents, as guardians, as individuals, we need to give ourselves a target. Never to spend this entire life without helping others. For by helping others, you yourself, you become safe. Shishona vanot nokuti ndiro inoenda kunobva imwe. By taking care of others, you are taking care of your family. Mwari wokudenga atibatsire. Mwari wokudenga atitire zvakanaka. As we will stand to save the world, as we will stand to campaign for Christ, by so doing, we protect our children. Our eyes are closed and our heads are bowed. Baba wedu vari kudenga toda kutendai panguva dzino. Taifunga kuti ndezvavo kana wavo mwana asingateereri. Taitofungavo Mwari kuti ndezvavo nokuti vedu vana vese vakagraduate hapana akatizira. Tikatowana nyaya dzokutaura ndataisiziva kuti when the devil is done with them, he is coming for us. Tiregererevo Mwari patakataura zvisizvo. Mutiregerere patakaita zvisizvo Mwari. Todavo kuva vanhu vanochengetedza vamwe. Rudo pakati pehama ruri kugona kugara. Tisakanganwa kuitira vaeni rudo. Tibatsirei, mutipe simba. Patakakanganisa tipei simba rokudzokera kunogadzirisa. Zvatichasangana nazvo mberi tipeivo simba rokugona kutsiura. Ndizvo kuti vana vedu vagogona kuraramavo zvakanaka. Tibatsirevo Mwari, mutipe simba navana vedu vachengetedzei. Pazvose zvavanoita varangarirei. Kupetwa kwenhoroondo yapanyika Mwari chinoshuwirwa navanhu vazhinji kuonekwa masiteri akadyarwa mukati metsamba youpenyu. Birine rukudzo ngasipiwe kwamuri kuburikidza naKristu Jesu, inyenye akabayiwa pamuchinjikwa tichiti amen. Itwa Jesu odaita diani osewenza mindaye seyatoipa diani achakoa tenzina odaitira achazo kupatusko diani achapindura diripa noditume itwa Jesu odaita diani osewenza mindaye seyatoipa diani achakoa tenzina nodaitira achazo kupatuso diani achapindura diripa noditume kana usiri murindi parusi gorwezioyo uchino ngedza kunena kudova paupenyu nemina matone zvipo oita kuda kwake ungafa nambena Aron kubati ramporo
apongwe yairi kufa tenzi kusazo tine unyope adikwa misinasa itaba zarano kupa marira basarake kasika kumpindura diri adoditume Preso moka tenze hakutum ewene